Do I have some people here? Can I talk to some people here? Can I talk to some people here? Demonstrating the prophetic martial arts par excellence. Magadi mama. Makadi. All right. Ndichataura nemimbo gara yenyu pasi. Gara. Ndichataura nemawe nani? Wakadi? Makadi yenyu. Uri chichao? Ndiri mwana wacho. Ku South kunani? Kune murume wangu. Iwo wabva kupi? Tabva kusho kunze. Unogara kupiwo? Ndogara ku South Africa sindakauya ni situation yamawa. Okay. So ndoda kuti ndikubatsirei. Because ndaoneswa in the realm of the spirit. Dambudziko raminaro ndere kungozvimba dumbu. Chokwadi. Ndizvo. Waomberaka. Am I correct? Ndizvo chaizvo. Now, anonzi love ndiani? You are loveness. Yes. Listen to me, loveness. God loves you so much. Yes. So I'm going to deliver you, mama. Notendi. Zvinhu zvakangotanga from nowhere. Makanga musingatombozviziva kuti makazvimba dumbu ino. Pato uyu vanhu vakauya kumba. Ndo vakatotaura vakati dumbu rakazvimba iki. Chokwadi munhu waMwari. Tanzi naJehovha maporera pano nezita raJesu. Now listen to me now. Imimi makanzi china na chiremba. Vakati zvoni. Mune bundu. Makanzi mune bundu. Exactly. Rakatiri bvise nezita raJesu. You are free now. Release now. Uyu ngaachengetwe nezita raJesu. It's done. Urinyanya ombera zvandoda iwe. Ombera zvandada. Kubulawayo kuna naunoziya. Ndokwandinogara, ndokwandatova. Bulawayo. Come here. Ngatigare edu basi. Now I want to talk to you. Ndizvo. Chokwadi. Are you married? Chokwadi, prophet. Why is it that I'm saying, is it 23 June 2024? What's that? Chokwadi ndaroorwa musi wa 2024 23 June. Now ndakakutarisa kudai ndanzi izita rekuti wakaroorwa. Amen. Nekuti kubva pawakaroorwa hamene kuti wadzokera kumba kwenyu kangani. Ndekwe5 munhu waMwari. Now ndiri kuoneswa in the realm of the spirit. Dambudziko riri kuitika pauri ndeiri. Asi chekutanga ndechekuti pane urwere hwandiri kuona huri kunetsana nemurume wako. Ichokwadi. Ane nguva yekuti anotadza kufema zvakanaka. Amen, prophet. Pamwe pacho anotomboiswa oxygen. Ichokwadi. Wotomugezesa waita zvese. Ichokwadi, prophet. But zvapera izvo zvaakazongokuti chienda. Ichokwadi. Akati I need peace. Ichokwadi, prophet. Now listen to this now. Ndaoneswa in the realm of the spirit. Dambudziko riri kunyanya kukunetsa iwe nderekuti zvinhu zvacho hazvisi kunzwisisika. Ichokwadi munhu. Nekuti anomboita kunge anokuda, oita kunge asingakude. Ichokwadi. Izvo zvakakubloka here. Atondibloka, prophet. But ndiri kuoneswa pamashure apo makatombofonerana. Mukasangana mutauni. Ichokwadi asangana naye musi weWednesday. Achikuti huya. But iwo ukamuti ndinoda kuuya but handingangoenda nemuromo. Amen. Nekuti vanhu vekumba vari kunetseka kuti kundakambodzokerei. Ichokwadi munhu. Wadiwa uya iwe. Iye ndokubva apedza achiblema vanhu vekumba kwenyu. Ichokwadi munhu waMwari. But I want to correct something. Nokuti ndiri kuoneswa ini muna November last year. Wakamboenda zvakare. Ichokwadi. But this time ndiwongori wrong bijana. Amen. Nokuti ndaoneswa ndapinda pa-Facebook account yako. Ndobva ndanooneswa paine mumwe munhu akakurequesta friend request. After some time ndobva akutextira. Amen, prophet. Akati, hi Sharon. Ichokwadi. Are you Sharon? Sharon. Wakambonzwa vanhu vekwamupembereri kana Mpere. What's mpere?
surname yangu. Now listen to me, Cheryl. Murume akabva apopota akati saka unodanana nemunhu. Amen. But message yanga yakanzi chi? Anditi long time ngatiite zvataita kare. Maiti. Prophet kutaura chokwadi munhu uyu ndambosangana naye taimbofambidzana. Now listen to me now. Indoda ndikubatsire nokuti kana waya pana panyaya dzako dzatonaka. Una akambotengesa imboka kuti auye kuzoona muprofita. Okay. Where is your phone? Ndatengesa phone prophet. Kuti uita sei? Kuti ndiuye panapa. Now ndoda kuti ndikubatsire mwanangu. Nokuti nyaya dzako dzatonaka. Dzaperera pano. Marriage yoyo ndeyako. Dzokera kumba ugare zvakanaka. Apana chacha karira pano kampo. Are you ready to dance now? Mutare Revival Night na Prophet Tifredi yauya. Goodness and Mercy Ministries inokudzirai Mutare Revival Night musiwe Friday 27 March 2026 pa Queen's Hall padhuze ne Civic Center Mutare CBD. Mukana wama one-on-one nemuno wa Mwari unenge uripo. Tifonerei pa 0778 059 270 0778 059 270 kana kutibata pa WhatsApp 0786 318 886 0786 318 886. Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer.